tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti manga muchifamba nesu pazvidzidzo zvedu zverapsodi zvatinogara tichikutumirai. Ndinovimba kuti manga muchifamba nesu. Haleluya. Ndichivimba zvekare kuti makagona kutibata chirongwa chehealing streams changa chichiitwa namufudzi Chris. Takava nacho musvondo rakapera chishanu mugovera kusvika musvondo. Ndinovimba makagona kutibata. Takakutumirai zvimwe zvidzidzo zvakabuda pachirongwa ichocho. Ndinovimba makagona kubatana nesu padzidzo idzodzo. Haleluya. Vanhu vakawanda vakaporeswa, vanhu vakawanda vakapinda chirongwa ichocho kubva pasi rose. Munoona Satani waifunga kuti agona achitsvaka kuvharisa machechi, achitsvaka kuvhara dzinyika, achitsvaka kukanganisa magariro evanhu kuburikidza neyavanoti hosha yeCovid iyi inova zvayo manyepo ega ega. Satani waifunga kuti wagona, asi hosha iyi zviri kuitika munyika izvi zvakatotivhurira mwe mikana yatanga tisina yokuparidza vhangeri, yokuparidza ruponeso. Mufudzi Chris vanga vanhu makore vachiita chirongwa chehealing school, vanhu vachinyoresa vanenge vachirwara, vakonekwa kuzvipatara vaya vachinyoresa, vachiuya vachizopinda chikoro ichocho, vachinamatirwa, vachipora. Chikoro ichi chaiitwa kuSouth Africa, kuCanada nekuLagos kuNigeria. Panguva imwe chete kuSouth Africa vaigona kunamatira vanhu kuda zviuru zvitatu pamwedzi miviri kana mingani yavanenge variko. Woenda kuCanada kuda unonamatira kuda 500 kana kuti chiuru chimwe chete, nokuti vaizongonogarako kuda mwedzi mumwe chete. Wozoya kuLagos woita mumwe mwedzi mumwe chete kuda vonamatira kuda chimwe chiuru. Pagore rimwe chete vaingogona kunyengeterera kuda zviuru 5. Vanhu vakawanda chose, hongu, vanhu vakawanda. Mukarangarira kuti vamwe vanenge vakaremara, vamwe vanenge vane nhuta, vamwe vanenge vakanzi chiendai munofa, vamwe vanenge vakanzi chinyi, vachinopora vose ivavo. Asi zvaisagona kuti vanamatire vanhu vakawanda zvakanyanyisa. Pakazouya hosha iyi, vanhu vanzi ngavachivharirwa mudzimba. Saka zvazvisagoni kuti muchati vanhu uyai kuSouth Africa tizokunamatirai, uyai kuCanada tizokunamatirai, uyai kuNigeria tizokunamatirai. Mwari nobva wovapa zano rokuchienda pamhepo. Vakuti nyoresa uri kwauri ikoko, uri kumba kwako, uri kuchipatara kwauri, uri pai, wotibata uri ikoko. Saka zviuru zvevanhu zviri kupinda chirongwa ichocho. Uye pane chatabuda ichochichi takatobata vanhu vanodarika zviuru 5 zvezviuru zvevanhu, vanhu vanodarika 5 billion vakapinda pachirongwa ichocho. Vazhinji vavo, hongu havasi vese zvavo vanga vachirwara vakapinda, asi vazhinji vavo vanga vachirwara vakaporesa, tikaona uchapupu hwakawanda uye huchiri kungouya. Haleluya. Saka iko zvino
pamhepo taakubata zviuru zvevanhu nguva imwe chete, zviuru zvevanhu nguva imwe chete panguva munyika dzose pasina wasumuka kunyika kwake achifamba achiuya kuzopinda chirongwa ichocho ariko. Munhu ari kuchipatara kwake, vanhu vachiporeswa muzvipatara, vanhu vachiporeswa kumabasa kwavo, vanhu vachiporeswa mudzimba dzavo, vanhu vachiporeswa mumasangano, vanhu vachiporeswa kwose. Zvinoshamisa muchiona vamwe vacho vanenge vakwanisa kutumira iri mifananidzo, zvinoshamisa. Uchapupu hwacho hwatakasiyana, nokuti ichi ndo chiri chechipiri chavaita. Vakaita chimwe muna kurume, vakaita chimwe mwedzi uno wachikunguru, ichi ndo chachiri chechipiri. Uchapupu hwanga huchibuda pane zvakaitika pachikamu chekutanga chacho hahutauriki. Vanhu vakaporeswa vacho kunyika dzese, uyu achiti ndiri kunyika kwakati ndapora, uyu ndiri kunyika kwakati ndapora, ndiri kunyika kwakati ndapora, ndiri kunyika kwakati ndapora, ndiri kunyika kwakati ndapora. Nekwamanga musingambofungi kuti muchasvikako muchinoparidza vanhu vari kuporeswa. Zvirokwazvo shoko raMwari riri kufamba, ruponeso ruri kufamba ruchisvika kunzvimbo dzakawanda. Sezvinotaurwa neshoko raMwari kuti nyika ino ichaputirwa nokubwinya kwaJehovha, sezvakaita mvura kuputira makungwa. Ndo zvatiri kuona uye tinofara nazvo. Tichiri mumwedzi wedu wemafaro, haleluya, mwedzi wamafaro, mwedzi watakakurudzirwa zvikanzi farai, endai munofara. Hatifaniri kunge takasuwa, hatifaniri kunge tichinetseka, hatifaniri kunge tichishushikana mafaro, asi zvikuru sei takatsanangurirwa kuti patinosangana sevatsvene, kungava mumapoka edu atinonamata, kungava kumasangano edu patinosangana tichiita minamato yedu, kwanzi gadzirai zvokudya mudye. Musatora kurayira ikoko sechinhu chidoko, chinhu chakakosha. Gadzirai zvokudya mudye, zvamunokwanisa izvo gadzirai. Uye zvanzi zvigadzirei momene, haleluya. Saka gadzirai. Kana muchisangana muri vashanu, rongai svondo rino. Nhasi tiri kusangana, ningi ndiwo unotigadzirira. Mangwana tiri kusangana, ningi ndiwo unotigadzirira. Mangwana kusangana, ningi ndiwo unotigadzirira. Asi kwanzi musaita zvokuti regai tinotenga, nokuti zvinogona kuita nyore kuna vamwe vangoti tiri vashanu, tiri 10, kana kuti tiri 20, rega tingopfuurana pachikeni imwe, rega tingopfuura nepapo totenga zvokudya zvedu toenda tonodya. Aiwa, kwai musadaro, kwai zvigadzirirei mega zvokudya izvozvo, gadzirai moga zvokudya izvozvo. Saka itai saizvozvo. Mwedzi wamafaro, mwedzi wekufara. Toda kuverenga vaFiripi yechina, ndima yechina, haleluya. Kwai farai muna Ishe nguva dzose, ndichapamhidzazve farai, haleluya. Farai muna Ishe nguva dzose, ndichapamhidzazve farai. Kureva kuti kufara uku chinhu chakakosha, chinhu chaunofanira kuita zvachose, chaanotaura achiti ndinopamhidza zvekare. Kwai farai Munashe nguva dzose. Nehemiya yesere, ndima 10 yatakaverenga musvondo rapera, inova ndo imwe yatakaverengerwa musi watakaudzwa shoko iroro, inotaura ichiti kwanzi mufaro waJehovha ndiro simba rei. Mufaro waJehovha ndiro simba rei. Kuda regai tiende kundima iyoyo tiiverenge zvekare, tione kusimbiswa kunoitwa mashoko iwayo ekufara. Nyaya yekufara iyi tione kukosheswa kwainoitwa, kusimbiswa kwainoitwa. Nehemiya yesere, ndima 10, haleluya. Kwanzi kwaipapo akati kwavari, endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa. Handita kutaura kuti kanzi ndai zvigadzirirei zvokudya, gadzirai zvokudya. Apa ndopataurwa zvikanzi endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa, haleluya. Saka ndoziva kudya tinokufarira,
tinofanira kungwarira nyaya iyoyi, nokuti dzimwe nguva kana zvinhu zvikange zvarayirwa kunzi chiitai zvakati, dzimwe nguva vamwe ndo pavanoda kubva vachiregedzeka ipapo. Imwe nguva yose zvisati zvarayirwa vanenge vachida kuzviita, asi kana zvarayirwa dzimwe nguva vamwe unoona vakuda kutanga kuchiregedzeka panyaya yacho. Haufaniri kudaro, nokuti hapana kudya ndokwatagara tichifarira tose tose. Ndiani asingafariri kunzwa kuti kuchechi kuri kudyiwa? Haleluya. Handiti nyange wanga asingadi kuuya kuchechi unototi ndakutoendawo. Saka ndoda kuti sokurayirwa kwatakaitwa izvozvi muzvikoshesa, motonyatsoronga chaizvo kuti patiri kunosangana, uye hakusi kuti pamunosangana musi wesvondo kana musi wechingani, chero muchisangana musi wechipiri, musi wechitatu, musi wechina, pamunosangana pose pose gadzirai chimwe chinhu chamunodya. Haleluya. Gadzirai chimwe chinhu chamunodya. Haleluya. Bikai zvinwiwa, tsvakai zvinwiwa zvamunganwa nezvokudya zvamungadya, nokuti ndo zvataura mweya mutsvene. Saka kwanzi endai henyu mudye zvakakora nokunwa zvinozipa, kwai mugotumirawo migove kuna vasina kugadzirirwa chinhu. Ndo chimwe chechitatu chatakaudzwa. Saka takanzi idyai zvakakora, inwai zvinozipa, kwai mugotumirawo vasina zvavakagadzirirwa, muvatumirewo migove. Kwanzi kana pakaita chinenge chasara pakudya kwenyu ikoko, torai munopa vamwe, tsvakai vamunogona kunopa. Haleluya. Movapa vodyawo. Saka itai saizvozvo, kunze kunge pasina hapo chasara, asi munogona kuronga nenzira yekuti panowanawo chinosara, mungowana kuzadzisawo shoko iri, mungowanawo kuita ichi charayirwa ichi. Zvikanzi nokuti zuva rino idzvene kuna Ishe wedu, rinoyera. Musava neshungu, musatsamwa, musasuwa, nokuti mufaro waJehovha isimba renyu. Haleluya. Vafilipi ati farai munashe nguva dzose. Ndinopamidzazve, farai. Fara munashe. Unotoronga ndiwe kuti ndakufara. Usangoti kwanzi mwedzi wokufara saka ndichangoona ndakungofara. Aiwa. Ronga kufara. Zviudze kuti ini ndichafara. Ramba kutsamwa, ramba kusuruvara. Ukaona chinhu chinoda kusuwisa chakuuya, chikandire kure. Chinhu chinoda kusuwisa chakuuya, chikandire kure. Woti ini ndinongoziva zvokufara, ndinongoda zvokungofara chete. Uchidzidzira kufara, uchizvijaidza kufara, gara wakafara. Simba raMwari rinonyatsoshanda kana paino mufaro. Haleluya. Pane pakasuwiwa, simba raMwari harisungunuki kushanda. Mweya mutsvene havasiri vekusuruvara. Mweya mutsvene ndi mweya wokufara, vanogara vakasungunuka. Saka zvakafanira kuti kana wakafara zviya izvi, ukasvika paboka revanhu vakabata shaya, vakasuruvara, vari kutaridza kunetseka, unonzwa kuti handikwani pano. Unoda kutofusuka kuti regai kuvasiya vambopedza nhamo dzavo ndikozodzoka vapengenuka. Ndomboenda kumwe, ndombonofara. Panosuwiwa panonetsa kugara. Haungagari panosuwiwa. Panozogarika chete kana pasina kusuruvara kuya. Haleluya. Ndozvinoitawo nyange mweya mutsvene. Vanosungikana. Havakwanisi kuita zvavanofanira kuita, nokuti pane pasina mufaro. Haleluya. Saka kwai farai munashe nguva dzose. Mona ndimweya mutsvene vari kutaura izvi, kuti farai munashe nguva dzose, kureva kuti pane zviripo zvinoitika. Mweya mutsvene havangangotauri chinhu zvokuda kungotaura. Aiwa. Vane zvavanoziva pamusoro pomufaro. Vane zvavanoziva kuti kana mukasafara pane zvimwe zvinhu zvaunorasikirwa nazvo, pane zvimwe zvinhu zvaunoposwa nazvo. Fara munashe. Saka tiri kudzidziswa kuti gara wakafara. Haleluya. Gara wakafara. Uye ndiri kufara, ndonakirwa nenyaya yekuti tiri kudzidziswa kugara takafara.
panguva apo mazuva akuswedera, unogona kuwana kuti kana pakubvutwa kwavatsvene panowira hwamanda ikawana wakasuwa inogona kukuposa. Haleluya. Saka zvichitozvijaidza kugara wakafara ndokuti ugone kushumira Mwari zvakanaka, ndokuti ugone kufambidzana naMweya Mutsvene zvakanaka. Regai tinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopa kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kwomunhu mumwe wandasangana naye, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Ndinorayira mufaro mumba imomo, mufaro muupenyu hwake, mufaro mumhuri iyoyo. Ndinodzinga kusuruvara, ndinodzinga zvose zvinomanikidza nezita raJesu Kristu. Ndinodzinga zvirwere kubva pavari nezita raJesu Kristu. Ndichitaura mufaro, ndichirayira mufaro paupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Muzita raJesu Kristu marwadzo ese ndinoadzingira kure, zvirwere zvese ndinodzingira kure muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndokutendai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisanganei zvekare musvondo rinouya tichiramba tichidzidza shoko raMwari. Uye zvekare ndokurangaridzai kubva musi wa26 womwedzi uno kusvikira musi wa30 womwedzi uno. Mfudzi Kristu ari kudzoka zvekare nechirongwa Your Love World Specials. Saka ndokurudzirai kuti mutibate pachirongwa ichocho. Tichange chipota chikutaurirai zvekare kuti mungachibata sei, asi chinenge chibuda manheru ega ega kutanga na8 zamanheru. Saka kubva musi wa26 muvhuro, chipiri, chitatu, china, chishanu ndo mazuva achinenge chiri pamhepo chirongwa ichochocho. Saka tibatei ipapapo. Mwari wakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Sinakunda
Rhapsody of Realities, Svondo 18 Chikunguru 2021. Chitidzo chedu chinoti, ziva kuti zvimwe zvinhu zvinoitika mumweya. Shoko redu tinoriwana kubva kuna 1 Peter 5 ndima 8. Inoti, musanwa doro asi garai musina kudhakwa, makamuka, makangwarira, nokuti muvengi wenyu uya iye dhiabhori anogara achifamba-famba seshumba inowomba achitsvaka waangamedza. Luka 13 ine nhoroondo yainotipa. Iyi inhoroondo yemumwe mukadzi. Mukadzi uyu akanga akakombana musana, akapinda muimba yekunamatira. Akanga ava nemakore 17 akakombana kudero, asingagoni kumira akatwasuka. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Asi Jesu vakaziva chakanga chakasunga musana uyu. Vaiziva kuti chinhu ichi chakanga chiri mumweya. Ndizvo zvatinoona muna Luka 13 ndima 16. Inoti, munoona mukadzi uyu, mwanasikana waAbhrahama, anga akasungwa naSatani. Anga ava nemakore 17 akasungwa. Anga asingafaniri kusunungurwawo here nhasi, kunyangwe zvacho chiri chisi chaIshe. Mweya wakaipa ndiwo wakanga wakasunga mukadzi uyu. Asi ndiani akanga achigona kuziva izvi? Vana chiremba vanogona kunge vakaidza kuongorora mapfupa ake, vanogona kunge vakaidza kuongorora maronda ake, asi izvo zvose zvingadero zvakashaya basa. Asi Jesu havana kupedza nguva, vakakasira kunzwisisa dambudziko racho. Vakavona kuti waiva mweya. Mweya uyu wakanga uri wakaipa. Iwe unofanirawo kugona kuvona zviri mumweya. Izvozvo zvakakosha zvikuru. Usakanganwa kuti zvinhu zvinorongwa mumweya. Mweya mutsvene vava kugara mukati mako. Ndivo vanoziva zvose. Ndivo vanojekesa zvinhu kumweya wako. Ndivo vanoita kuti uone zviri mumweya. Saka unogona kuziva chaizvo zvinenge zviri kuitika. Mweya mutsvene ndivo vanoziva chokwadi chose. Ndivo zvekare vanokutungamirira vachishandisa chokwadi. Iri rinotova rimwe remabasa avo. Ndiro ravakauya kuzoita muupenyu hwako. Ndiko kusaka uchigona kunzwisisa zvinenge zviri kuitika. Asi ungaziva hako zvinenge zviri kuitika zvacho, ungavona zvinenge zviri kuitika mumweya, asi haufaniri kugumira ipapo. Dzidza zvakaitwa naJesu. Tinozviona muna Luka 13 ndima 12 kusvika 13. Inoti, Jesu vakamuona, vakamudana, vakamuti, mai, masungunurwa, urwere hwenyu hwabva. Jesu vakabva vabata musana wemukadzi uyu. Mukadzi uyu ndokutwasanudzwa, akatanga kurumbidza Mwari. Haleluya. Mukadzi uyu akanga akasungwa naSatani. Ndizvo zvakataura Jesu. Vakabva vadzinga Satani uya, kureva kuti vakanga vavona nomazvo. Saka Jesu vaiva netsika yekutarisa zviri mumweya. Vakanga vasingangotarisi nemeso avo chete. Ndizvo zvaunofaniravo kuita. Teerera kuna mweya waMwari. Dzidza magwaro. Gara uchiafungisisa, uchiadzeya. Gara uchinamata mumweya. Mweya wako unozogara wakamuka, uchigona kukasira kunzwa zviri kuitika mumweya. Pupura uchiti, meso emweya wangu ane chiedza. Ndinoziva kuti zvimwe zvinhu zvinoitikira mumweya. Ndinotaura nendimi, nokudero ndinozadzwa namweya mutsvene. Saka mweya wangu unomuka, unokasira kunzwa zvinoitika mumweya. Ndinogara ndichitaura shoko raMwari, ndichishandisa zita raJesu. Nokudero ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Ndinotonga Satani. Ndinotonga nyika ino. Haleluya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi. Vakorose 1 ndima 9, 1 Vakorinte 2 ndima 14 kusvika 16, 1 John 4 ndima 1 kusvika 4. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva,
namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional, subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Só digo por eu